Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Tom Jones, one man one condom, achinyomba Mai Titi na ketty achidedzera kuti handina side. See full video. Ndokudai mese. Taura zviri background. Wakomenda mukosho pa live pangu uchindodza zvokuita. Unovirirwa waenda kwauroda kuenda. Handishandi nevanhu vasina basa bana. Komenda with your own risk. Number one, haundiudzi zvokuita pa live pandavhura ndega ndiri one man one condom. Hakuna kana one vamunoti vaviri. Hakuna munhu anove vaviri, vani vaviri. Hakuna vanhu vanove vaviri. Rega ndikubatsirei pana. Ndichatuka. Ndapedza kutuka. Ndikuudza vanhu chokwadi chiri paground. Ndakaona zvangu ndakategwa tag wari bru bra nchiona but inini manje ndiri munhu wekuti ndinofarira chokwadi chiri paground chisingadi kunzwikwa nani nevanhu. Waona iwewe kuti uri kudhiniwa, uri mudhiniwa akadarika inini, haisi problem. Unongotakura mabhegi ako unojoina kwaunoona kuti iri zimurume riri kundifizura. Ndagara ina handakuya panapa kuzofadza vanhu. Ndochinja munofanira kuti muzive number one. Handakuya kuzofadza vanhu, ndouya kuzokufadza kuti uri hama yangu. Handisi ndakatenda kumwedzi woisa chidhende chejini pabeche oya kuzonyenamira malive evanhu. Handisiri ndakadaro ini. Tsvagaiwo mapampa aya anopfekwa nevamumopfeka. Mai Titi na ketty Masomera ndoya ndoda kumbofamba hangu. Regai mbomwe mvura. Ndimbomwe chi mvura. Hakuna munhu anonzi ndewe munhu pano pa live panapa pa TikTok pa Facebook. Hakuna munhu one, hakuna munhu wemunhu. Munhu wese ndewa Mwari. Sanda kufamba nemi zvakanaka ndichikuudzai anenge azongotukwawo kuvaviri ava haizi mhosva yangu, mundiregererewo. But ndiye nchitaura chokwadi. Kunetsana kwavo kwavari kuita inhau dzavo vari vaviri. Ini ndandisipo ende handapa ndokwana, handapa ndopindira because pavakashamwaridzana ndandisipo. Takuti ndikuonesei chokwadi chemahara chiri paground. Tofamba because kumberi uko kuchadhonzwa munhu dinji uko. Indomutangiro wangu kana ndazokakatwa. Kana ndikaona zvakatokodzera ndogona kukakata vese. Ndabaza nazvo ve. But ndinoda kuuya nechokwadi chinenge chiri paground chisingadiki kunzwikwa navanhu. Ushamwari hwavo vari vaviri. Ina handapa ndokwana. Mazvinzwa maZimbabwenzi. Inini kusaidi kwangu hazvisiri izvo zvandabayira live izvozvo kuti ndikwane paushamwari hwevanhu because pamaishamwaridzana I wasn't there. Handina bepa randakasaina kuti tokumbirawo muite shamwari neshamwari. I don't have. That is number one. Ndorati mundibate. Ina handabepa randakasaina kuti naiwe ketty newe Mai Titi uyai apa handekwa Major Street munosaina mapepa. I wasn't there. Kubva paka isusu Facebook takatoiziva zuro iyi. Takaiziva. Hey, let me bring my light. Let me switch on my generator. Don't worry, takarongeka kote sumbinga dzacho. Mumbopotawo muchiona rima kuti zvinakidza.
mobopota umichoona arima. Saka chinoitika timu rangu. Regaini kubatsirei pano. Mira zvenyu don't worry. Pana pamusaware pana papa. Pakarongeka pana. Napana chisipo. Pamba pe umbururu. Andina hangu mari but ndinokwanisa kutaura neme, don't worry. So kana vanhu vachinge vanzi vaita ushamwari. Ndakubatsira maZimbabweans pana. Ushamwari hwevanhu haupindirwe. Because number 1, Ketty inini ndanga ndiinaye paakauya kuno tikataura zvatakataura tikawirirana tikanakirwa tikawirirana nyangwe nhasi pano tongotaura tese naKetty Masomera. Ndoda kuti mundibati musandibata nekuona nyatso kundibata straight. Inini I don't care. Ketty akauya pano kana Mai Titi vakauya pano. Regai ndibatsirane nemi. Kuzita munhu akachena pavanhu akusi right. That is number 1. Yandoda kumbokuudza. Vari vaviri inini all of them. Vese especially Ketty, especially Mai Titi. Vese vakadai so. Vari 100% kwandiri. So I can't say kuti ndirikumira neuyu kana ndirikumira nanhingi kana ndinoda kunomira nanhingi kana ndinoda kutuka nhingi kana kuti nhingi akazodai. No, chandiri kuda ini ndikukuudzai nhasi maZimbabweans. Ketty ndomufara zvekurevesa. Mai Titi ndovada zvekurevesa. Ndisingatarise the condition yekuti vanhu makavengani. Regai tiibate. Regai ndikubate. Regai ndikubate. Regai ndikuudze. Unoziva here kuti ushamwari hwevanhu haupindirwe. Vakawanda netumwe tukun'anga tusingagezi mukosho tunotonhwa horo twaitotaura kuti ndaizviziva kuti zvichazodai ndaizvoziziva kuti izvo ndezvako tun'anga twaimbozodai so because ushamwari hwevanhu regai ndikutaure ushamwari hwako iwewe kudzai Mary Mugariri ukahuita naMai Talita hunozongosvika pakupera depending wekuti madanandirana kupi kana kuti mafarirana kupi. Wanyengwa ukanyengwa izvezvizvi ndikakunyenga iwewe Kim ndakunyenga izvezvi chasara pakukunyenga izvezvi so kuramba rambai kana muchitaura kana ndichinyepa rambai vazhinji vafungidzwa ndabayira live ineyo kuti ndiatake but ndichaataka. Handichaataka hangu but pandichazonoataka ndoda kutanga madziva kuti tiri kubvepi nenyaya tichirinda kupi nenyaya. Wanyengwa nhasi ukanyengwa izvezvi dhina wanyengwa ipo pana Tom Jones chasara kuramba. Ngatidzokere kumashure. Vangani vaukadana naye vakomana vangani vasikana vaukadana navo but unavo here vese kugara navo here vese? No. So ndiri kutaura paissue yekuti ushamwari hwaMai Titi naKetty Masomera zvekuzoti vakazoitana sei vakaitana sei vakazoitana sei vakanyandurana because of ushamwari hwavo hwavanga vaita palife yavo. No. Let's be fair, Zimbabweans. Let's be fair. Ngativei fair, Zimbabweans. Kachitaura nyaya, let's just be fair. Ngatitarisi nyaya sezvairi. Yes, Ketty, in the weak mother, in the weak father, yes. But no, let me just not get into such things. Ransingazivi kuti ushamwari hwavo vari vaviri hwakatangira papi huchienda nekupi. No, like, ngativei fair, guys. Let's be fair. Ngativei fair on that. Let me balance you. Let me go back with you mashura uko totangira nyaya kudzanga kuti one tichifamba one by one. Mai Titi I talk to her. Ndotaura navo Mai Titi ndotaura navo zvekurevesa zvepasi pedinji chapo pesi pembutu chapo ndotaura navo. Ndotaura naKetty zvekurevesa zvepasi pejende ndotaura naye. But now let's bring the issue
kuti tinyatsonzwisisa kuti why iwewe Tom uchitaura matauro auri kuita usingadi kutuka Mai Titi. Because ketty na Mai Titi ndo vari kunetsana. Ina handinetsana navo izvo. Handa kuenda pinda papi. Ndopinda papi. Where can I get in there? Ngatibatsiranei. Inini I'm one of the people vakatombotukwawo. Neniwo ndakatombosvika pakutomboatakwa naKetty chaiko Masomera. Kutondataka kutoti I think many people vakaiona live. Kumashuro kodho takazowirirana, but takatombosvika pakutombovhurirwa live for many days. Ndichinzi riya zirume risinganya zirumera what ndakatombosvikwa pakuatakwa. Ndikatotukwawo ndikatombonzi jababele ndikatofambana but nchete ndiri mukomana kuti ndonzi one man one condom. Ndinomira ndega panomirwa, ndinotaura mukosho, ndigotaura mukonkonyeni, ndigotaura gongo mutoto, ndigotaura kwazvakagadzirwa nekwazvakamodifaiwa kuti rine matinje here kana kuti harina matinje. Yakachecheudzwa here kana kuti haina. Patangwa ushamwari, make sure kuti paita ushamwari hwevanhu, don't get in there. Pavaifanana mawigi, pavaipanana mabhemuda, pavaipanana hembe, pavaipanana bhutsu, pavaipanana zvese. Hapana akauya kwandiri akati Tom ndakumbonopawo Ketty chakati. No. Pavaitransferana mari, pavaitumirana maranzi, pavaitumirana US, pavaitumirana mapounds, pavaitumirana zvese izvozvo. Hapana akauya kwandiri akati uya kaninayo uti sainirawo apa kuti taakupanana. Rega ndibloge mumbutwi. Nini panapa I blog for a living and don't ever think kuti I'll bring you back to my life. I don't unblock people for a living. That is me. I don't unblock for a living. No blocker. So comment with your own risk, which is what life is yako indorobaya yako kwa. Simple. So nyaya iri panapa. Mina ndinyatogadzira kamera zvakanaka nyango ndisina hangu getsi. Nhasi ndakarova chabifa kandakarovera pakona. So the issue iri panapa ndekudai so inini handikwanisi kuti ndingapinda, but inini chandinoziva ndotaura chokwadi. Handii ndizvo? Ndochamuri kudaka chokwadi panapa maZimbabwe. Ndochamuri kudaka. So now Ketty is a best friend for me. In fact, ndi mother, indiri weak father. Kana mukadzi akawirirana na Mai Marvelous, kana na Marvelous chiho awirirana naye vari paushamwari pavo vari vakadzi vese, inini as a man handifaniri kupindira ushamwari hwavo because uyu mukadzi wangu. Handikwanisi kutora information iri kuna Mai Titi ndotora information iri kuna Ketty because nhasi vanetsana, ini ndiri pakati ndokupai kuti oi. So now ndiri kuda kukupai umporira, umampororo, masadza, mambinimbi, mamankunkunkunyu, mankonyonyonyo, both sides. I don't care for a living. One man, one condom. Apai waipa pano buda. Nandi nakana zvandokwanisa kuita because takuda kuti vanhu ngavachiziva zviri ku both sides. Kwa Mai Titi kunei, kwa Ketty kunei. Aiwa ngati vei fair kana pachitaurwa nyaya because mashamwari akona naye. Asi murume mukadzi mashamwari akona. So better to take side raKetty, totora side raMai Ketty, tobva tazviumba. Tatora side raMai Titi, totora side raKetty, tozviumba tokupaika. Can we give you that? Because inini andina jealousy with people, andina jealous na Ketty, she's my friend, andina jealous na Mai Titi because of many people you don't love Mai Titi, because many people you don't love Ketty, inina and bindi pap. But what I can say to these people, I love them all. Ndo sveka zvandokwanisa kuudza maZimbabwe. Ndovada vese. Ndovada vese. Zvekuzoti ndakazopuwa mari uku kusaidi uku ndikazotuka iriri ngekiri umaka.
Mari ndakapiwa kandiri munhu ndotadza kurya mari kuti ndaita sei mari ndotora ndingatadza kutora mari ndototora zve ndoisa mumbudu ndoita zvandeichita ushamwari hwevanhu ukahuteedzera unokuvara mangwana kana vakawirirana zvakare vanenge vakuti Tom Jones ndiye angari chamakuvangu ari pakati pevanhu. Listen to me, chandoda kuudza ine ganibobloka, listen to me and listen to me. Comments ndiri kuverenga, don't even be worried. Inini I block for a living. Don't block and I don't want block mukosho nemhata nemakongo akaora mazuva anaya muri kumwedzi muri kuya muchifinyunguka pana. Listen to me. I love these people, all of them. So I cannot even say rekanditukeni, but kana paine mukana wekuti pakaresheka pakasagadzirisika, then let me speak. Musandipe pressure. Uromba mira ndikutaurire guys. Isusu masocialite isusu edu tesere magorod mafia. Isusu torarama zvazvongorobhera tichingoenda takadaro tasiyana nevamwe vanhu vanenge vachiti chi. Saka pega paunongoida kuona the sense yevanhu vaviri ava mangwana pana vadzokerana lawirirana futi mangwana unenge wakusiwa wakanyenya wakaisa muromo paside ngowarohwa nezvitokorosha. Saka ushamwari hwevaviri tanga wanzwisisa nyaya kuti zvechokwadi ina handitauriri nyaya kuvanza and handitauriri nyaya kuvenga munhu. I don't hate my titi, I don't hate ketty, I don't hate anyone. I don't hate both of them. But what is the danger? Danger iri pakuti iyo kana ukada kunopindira nyaya dzevanhu vane period of time vachiwirirana mangwana ndochasara wakanyena maso ndonopera iyo vachienda mberi. Mark my words. That is the same story. Yana Madam Boss vachidzi kune pono, kune video tape rakazoti. That is the same story. But vanhu pakazonzi kurisai vanga vakutanga kuyaka kunzvenga kutiza pane nyaya. Balance me here. Ino handidi kuzonzi aiwa mukomana akazodai akana kuti mukomana akazodai. Yes, ndakapuwa. Ndikatombosvika futi pakupuwa. Ndasvika pakupuwa, ndakapuwa zvekungopuwa, but pakupiwa kwandakaita ndakapuwa. Asandisura kuti ndiene deep down nenyaya because ndakapuwa. Because handingarambika kupuwa. Iwe ungaramba here kupuwa. Haurambi because you're a human being. Unopuwa kana wapiwa iwewe chirega kuti iwewe wakapirwe because munhu wese hapana asingadi kupuwa. Indakapuwa. But nyaya yangu pa yakamira sei naito. I love these people. Tandoda ngokodza ndoti Ketty ndomuda. Ndinokuda vese. Inini I don't have side. Handidi kuti Mai Titi vakazoti kana ndingakazoti kana ndingakazoti hazviserezvo zvandakavinga pa social media. Inini ari wrong, but asiri wrong handingapindire panyaya dzavanhu. Ndiregedzei nditaure chokwadi chekuti pakupiwa chaunopiwa nemunhu wogamuchidzwa onzi aiwa Tom chimbotorawo ka 100 aka umbonditukirawo ningi. Aiwa guys, ado kunyepera indotora. But iye wacho andatuka akandivinga akati Tom tokumbirawo kuti kana katuwa yaka tokumbirawo udzorere fireworks mabhomba ndotora aniredi ndotora. Iwe ukauya kwandiri Tom ndokumbira kuti unditokere kana kuti vhiki mahondo waisa kakati ndotora ndofamba hangu munhu wangu handa problem. But iye wacho akadzoka kwandiri akati aiwa kaTom ndokumbira indakaonotuka futi back munhu uya aiwa ndotora. Imari kaya handizimbinga kaya handisi God mafia. Imari
asingani mari pano ngati iende 0 tikada kunyora 1 million pano. So the issue yekuti vanhu vaviri vari kunetsana then ini ndopindira ndoti Mai Titi vakashata ndoti Ketty Masomera akashata. No, all these people they are okay, let them fight their battle. Ngavarape vachingonetsana because pakunyengana kwavo nepakuwirirana kwavo nepakunomborana kwavo nesuwo takatombosangana necrossfire tatuka Mai Titi. Crossfire takasangana. Aiwa vanhu vanogara paFacebook ndibazire handa kutokwana Ketty handine. Aiwa ngatibatsirane handa kutukwa here na Ketty inini ndatuka Mai Titi mazuva aya apera ndikaitwa benzini na Ketty vanopenga ndikamuvinga papage park ndikamuataka to the end tikaatakana tikapedza vhiki tichaatakana but takadzoka back to square one tikawirira. Handina here kutaura nyaya idzi, ndataura nyaya idzi vanhu vakandiita benzi. Nhasi the same story ndo yakuuya futi yadzoka vanyanduranawo manjo vazozviona. Nai guys, kana wanga uchizviona zvese zviri kuitika muri kuchera kundinzwa here kana kuti ndakungotaura ndega pamwe network yaenda getsi raenda muchera kundinzwa? Just a comment because handichaoni anything panapa. Muchera kundinzwa here? Are you still hearing me? Namusingachanzi toenda tozozviita magetsi adzoka haisi problem. Ndokupedzisirai because ndoda kuboresirai both sides. Ndokumoresirai uyu ndokuboresirai uyu ndopedza madei ndati magetsi muchiri kundinzwa here kana kuti hapasina ari kundinzwa because I'm not seeing kuti zvinhu zviri kuitika pana hapasina pana ari kundinzwa here? Commentai mucomment section kana pana ari kundinzwa. So then let me end the live. Ndozokondi.